kuti rasti yasvani mike manorwadziwa kuwati wati tripasi judgment yati yati tina two party ezatona flavor koma tichireva ndichisvika panzvimbo kwetiriri tiriri vane godo kakudonhedza masiriri siriri hei ritimire kuno giriri giriri nimbodonhedza utongo timasiriri skiriri hei chingoma ndatibo bvunza genga rangu repasiya so chipo ichipo hachigezwa nesipo wanapo ndibvurira dziso saka ndati ndikoko mziri mudhanda ndakadhanda pondimonera dzidanda nechivadhanda pondipanda kunge black and white panda ndivapaza muziri mudhanda masiriri siriri hei ritimire kuno giriri giriri nimbodonhedza utongo timasiriri siriri hei tivehoo timbogasa umwe mvura kunaya changwe takusimbudza maoko kunge vari kuwashipa mesaya nemarasa takuchevedzera yesaya mofaya ndatipo bvunza genga rangu repasiya so chipo ichipo hachigezwa nezipo wanapo ndibvurira dziso saka ndati ndikoko mziri mudhanda ndakadhanda pondimonera dzidanda nechivadhanda pondipanda kunge black and white panda ndichivapaza muziri mudhanda hei ngedzoyutira kudevedzera yesaya